chechi dzechipostori dzangofanana nechiwanu nechechi nen'anga nechimwe midzimu nemashawi. Hapachisina musiyano ba, chipostori chiwanu zvakangofanana, nokuti zvinoshandiswa kuchiwanu ndo zvinoshandiswa kuchipostori, zvinoshandiswa kuchipostori ndo zviri kungoshandiswa kuchiwanu. Vazhinji vari kuzviti maprofita vari kungonoshandisa mishonga, vamwe vanoshandisa mhuno dzebere, vamwe vanoshandisa misoro yemagora, vamwe vari kushandisa zvinhu zvakasiyana siyana zvefembero, vamwe vari kushandisa chaunga, vamwe vari kushandisa chakoka, vamwe vari kushandisa chi, asi havabudiri pachena, havabudiri pachena kereke, havabudiri pachena vanhu, nokuti it's a secret weapon yavo yokutora mbiri, yokutsvaga mbiri nenyembe, yokutsvaga masimba. Anditi mabishop vari kutsvaga mishonga yekudaidza vanhu, mafundisi vari kutsvaga mishonga yekudaidza vanhu. Saka vanhu ivava vese vari kungoenda kungonotora masimba avo kuchiwanu kun'anga. Saka hapana pakambonzi baba chinogure avazotaura vazodini. Vapostori vangada kungozama kudzvadzva nekubhunga zvavo kungovharidzira. But chokwadi chiri paground ndicho chokuti masimba avo echipostori anobva kun'anga, anobva kumasvikiro. Kare mapostori aibvunza denga, emazuva ano haabvunzi denga. Ko ndiri kunyeba iko chechi dzacho dzechipostori dzese dziri kudaidzwa mazita wani. Iyo ichechi yekwaSamuel Mutendiyo, ichechi yekwaDhavhidhi Masuka Ezioniyo, iyo ichechi yekwaMakamba, ichechi yekwamuyana, ichechi yekwaMugodhiyo, ichechi yekwamarange iyo. But vana Roma, vana Anglican, vana Salvation Army, vana Savada nevamwe vakasiyana siyana hadzidaidzwi mazita. Saka chechi dzechipostori dzese, chechi dzekwamarange ndedzenhaka, hakuna mutorwa unogara nhaka yekwamarange. Dzese chechi dzekwamwazha, chechi ikwaguti chekwakagarwa nemhuri yekwaguti wani, kwaMutendi ndizvozvo. Saka chechi dzemuAfrica kana kuti Africa chechi naanadza dzimwe mamwe mapostori chechi dzakasiyana siyana ari muZimbabwe ndeye mafamily, ndeye madzinza. Saka which means it's a cultural, because ndedzemabusiness, hadzisi dzekuti ndedzekubenefita kuisa vanhu kudenga, kuisa kuna Mwari. Vatungamiriri vane kodzero yekutora vanhu kuvabvisa munyika vachivaisa kumurayiro, not kuvaisa vanhu kudenga, nokuti naiye denga asati aripinda, navakafa vasati vatongwa. Saka hakuna munhu unogona kumirira munhu denga saKristu Jesu. Ndinoziva zvandiri kutaura, vanhu vangati ko baba chinogona kuti no, ndo chokwadi chiripo. Mapostori ndo vanhu vakonzeresa kudestroya nyika ineyi, nokuda kwekutsvaga mari, nokuda kweudyire, nekujowinisa zvese zvese nekuseenzeswa. Wani mapostori vanosenzeswa nemaleaders avo, nemabishop, nemafundisi, nemapasta. Iva vese vanana papava vanosenzesa vanhu vachiita mafake miracles. E.g. Makandiwa akanaisa goridhe mazuwaye akatengesa vanhu matauro, maraba bendi, vana magaya. Kufunga kwenyu ndezvaMwari here? Akadii kupa family yake nedzinza rake maraba bendi iwayo? Ko gold racho rakaenda kupi? Akadii kudonedza gold mureserve bank munyika ikaita gold mari isingaiti? Saka it's not a miracle, but it's a showing. It's a devil miracle. Dziri kushandiswa machurches. Zvino expire, zvino yazvodarika. Mapipa akaita namakandiwa akatopfuura nguva yacho iyoyo. Namagaya ane murubona. Saka mapostori vanhu vaya vari pakati nepakati. Tsvimbo dzavanoshandisa kuchiwanu dzinoshandiswawo. Mazuwana usina chimwe zvangofanana, tsvimbo dzeBlack, tsvimbo dzechinyi, mahapa emumvura, mashizha emuchakata, mbiya matombo, hoko dzemutara, hoko dzemutowa, chiko mafuta ehwai, mafuta eshuma, mafuta ebere, matuzve mabere, machiko, matuzve mabonga, matehwe emashato, matehwe enyoka, nduru dzenyoka. So zvese izvo zvinongoshandiswa kuma African traditional healers, traditional cultures, zvinhu izvozvo izvo. Saka uya murume anonzi Joshua Maponga uya unotaura chokwadi chaicho uya. Chechi dzechipostori dzakarerekera ku traditional culture. Hakuna chechi dzechipostori iko zvinezvi kubvira machechi zacho namai manje anaya vanhu vari kungonounganidza mari kuma leaders. Hakuna chechi dzechipostori dzinozobatsira nyika kana yawirwa nemafashamu, kana yawirwa nezuva, kana yawirwa nedrought nenzara. But chechi dzechipostori vanototorera mari varombo wacho neshirikadzi nenherera dzacho idzodzo mari nezvirema nemapofu. Saka vanhu vechipostori vari kupfumisa rudzi rwechipostori wakawamba chechi. E.g. vana marange vabudirira sei nezvikoro. It's a business of family. Vanotourayana nekurwisana kutotesera kumatare. Saka ndezvaMwari here izvo? Vana Mutendi vakatombonetsana vakadindini vakaparadzana, Nehemiya naNirini naRubheni mukoma wake. Vana vaMasuka, David Masuka uwo vari kunetsana futi kubhikita uko nenyaya yeubhishop neushe. Vana vaMakamba vakaparadzana, Jimson nemukoma wake. Vana Pentecost, vana Mugodhi vari kunetsana uko. Dai zvanga zvisina mari mukati, dai zvanga zvisina chiwiri mukati, vanhu vanganetsana here munhu ashandira for vhoro mahara nothing, achitora pfuma yake ashandisa muchechi. Saka muri kuona chechi dzaparadzana, dzapanduka. Handisi kurasika.
handisi kurasika. Vaudzei chokwadi vakomana vamedia, vakomana machannels, vakomana mastudios. Vaudzei chokwadi vanhu vari kwaina baba chinogurei. Chechi dzechipostori dzatokonzeresa kudhiritsa nyika kudzoka kumashure, because udofa hunotangira mudzikereke dzavanonamata. Vanhu vanoshandiswa, vanhu vanoitiswa. Maprofita echipostori mazhinji acho ese vashoma vari kushandisa simba rinobva kudenga. Vazhinji vane mdzimu, vazhinji vane ngozi, vazhinji vakaromba zvikwambu makona, vazhinji vari kudya sipo dzevanhu, mafuta evanhu ekupima vachigezesa zvekunyepa, kucheka sare kuita sei zvekunyepa. Vazhinji vari kudzura zvitsinga munyama dzevanhu, zvekutemererwa zvetsenga zvekutemererwa nana Mozambique, Malawi, Chipinge, Mozambique, Darwin, Chinyanga, Binga kwesoko, Rwazi nedzimwe nzvimbo. Vazhinji vari kudzura zvenhema, vari kubata mapipi enhema, mashura enhema, mapipi enhema. Zvaingoitwa nana Tsika Mutanda ndozvinongoitwa namaprofita emashura. The same, that is the same. Munhu anodzurwa musoro webonga apo, musoro wenyoka apo, musoro wenyoka apo. Same wanhu 10 anodzurwa musoro wenyoka. Go back to sender ndeyeng'anga, ndeyechiwanhu. Kuchinamato kune tsitsi nerudo. Saka muri kuona vakomana vamasowe vasingabve kumasowe, vakanga vamaprofita vanoswera ipapo, achirara ipapo nematenda ake ipapo. Haachaenda kubasa. 1 week ane motikari. Kwaida blesswa naMwari. Saka vanhu ngavataure chokwadi. Mapostori saka vari kuzendama namuna munangagwa nawo iko zvinezvi. Vanotoziva kuti nyika yafa, even chegumi chacho chachishoma kumakereke, but vakutsvaga mari mupolitics, vakutsvaga mari kushandiswa nebato rinotonga, vakutsvaga mari kushandiswa nana ED, havasi kutsvaga Mwari ba, nokuti bato rezvematongerwo enyika rine ropa mumaoko, rine zvivi mumaoko, rine zvakaipa zvarinazvo, rine utsinye varinawo, but vanhu vatendi vanonojohina ikoko, votopfekedzwa magemens, it's not that. Nyika yese iri kuchema na ED, but vatendi vanotora ED kumita good Samaritan. It's not good. Saka fair game, chinamato chechiAfrican chakasiyana nechikristian cheworldwide. Zvakasiyana zvachose, because vanhu vari muchipostori havagoni kutsura vatungamiriri vavo, because ichechi yevaridzi. Havagoni kuramba zvinhu kana kubvuma, because ichechi yevaridzi. So ndokumbirisa dai Mwari vatibatsira, Mwari vatikomborera. Mazvita masikatano muwe nezuva rakanaka. Ndibaba vachinogurei. So ndinotenda zvikuru kuti Mwari vanofana kushandura unhu hweutungamiriri hwemachechi, because hakuna mutungamiriri unofira munhu kuisa kudenga. Kana ungafira muza Jesu Kristu, hakuna mutungamiriri unoisa munhu kuna Mwari. Kana kuti Mwari uyai pano baba, omubata Mwari ruoko, obata munhu ruoko, oti takusanganisai, chitaurira naye Mwari nomunhu. Because naiye mutungamiriri wacho une zvitema zvake. Wakaberekwa nemubereko yeupombwe, naiye uri kungoita upombwe, uri kugara nemukadzi munhu akaberekwa nemubereko yezviwi, haagoni kuti azopinda denga nokuti wakamururamiswa nenyasha nokutenda ndiJesu Kristu bedzi. Pauro unotopupura ukati zviri nani kuti munhu aite mukadzi umwe chete pakupinda kuti aroore. Iye Pauro akabva watosacrifice kusatoroora zvachose. Ukati munhu unozosvibisa nyika nokuti apa peta aite mukadzi umwe chete. Mukaenda kuna Timoteo kuna Mateo, inotozotaura nenhau yeyanano yakakwana, zvinozounza nyaya dzemuchato nechichi una navaroma uko. Saka tine zviwi zvizhinji, macases ekurepa, eupombwe, ekunyengana machechi, ekudini, ekutorana vakadzi, ekurora vakadzi vakawanda, murwi wevakadzi ari kumachurches. Mambo ndiye anozikanwa kuita dungwe revakadzi, king neng'anga nesvikiro, nokuti ndiko kune mashawe iwayo. Saka machurches akuipindawo mazviri vave mashawe. Chechi dzenhaka idzi, unzwa kuti tsvimbo yababa vake ngaagare tsvimbo yababa vake, ngaagare nhaka yababa vake. Kutora tsika dzecultural dzaiitwa navaJudha dzakauya dzikaparadzwa naJesu Kristu. Saka vachishandisa propaganda Bible, vachishandisa propaganda verses, because vanotsvaga maverses anovatsigira but aidzvinyirira marudzi. Tainzi tiri vanhu vekusadzingiswa, tainzi tiri vanhu vanotsvina isusu kuvana vaIsraeri, nokuti tainzi hatina kudzingiswa because waibhiliva kuti uchecheudzwa chikanda ndokururama. Jesu unoona kuti munhu anochecheudzwa mwoyo nemweya unobhabhatidzwa nemvura. Zvinobatsira kuti munhu achecheudzwe chikanda but ari munhu ane zviwi achibata zvakaipa. So munhu anoruramiswa nokutenda varume. Saka machurches menyu mune nyaya umu. Ndo saka maakujohina politics, ndo saka maakuponda nyika pasi. Amuchakwanisa kumirira vanhu, vatungamiriri vemakereke. Amusakwanisa kudefenda vanhu. Maakutsvaga zvido zvekuti mugute chete imi nefamily yenyu. Chechi makadzivhurira business because muri kutungamirwa nehurumende dzechimbavha. Dai dzimwe chechi dzakatovharwa munyika yeZimbabwe, kuvharwa chaiko chaiko. But dambudziko riripo nderekuti maleaders acho nemutungamiriri wenyika vase imbavha.